Kurku ya sisi vedu. Can you please go and fetch it? Ru ndikunyepa here. Ndikunyepa? Right. Nemotikari yake, antika nefuel yake, Ru aka driver motikari detra vaishika, akaenda kunovamirira ku airport. Akavapika ku airport. Akaenda naye ku hotel kwa aigara. Antika aenda naye ku hotel kwa aigara kana musiya aita check in. Inini I came back later. Ndatuona vakatogara na Shum na Ru. Ndikazouya later semunhu angane room yake yanga adiyo abhukirwa. Ndikapinda murumu myami yamananga ndabhukirwa. Anditika takatika kugara. Ndopa makamuziva guys. Tichifara. Ndoda kuti munyatsoona kune vangu vachitanzi munoda hunhu zvinhu munopiwa mari mucharombeswa. Ndoda kuti muteerere inini ndakazvimirira my background nemukati kunze ndatanga kufamba naye. Right. Mukadzi uyu zvadaro achisvika panapa pa hotel akanditrusta akandipa plastic ranga rakazara mari. Maluva you were there ndikunyepe akandipa plastic ranga rakazara marands amene kwanga machinja nima US dollars akasisimeli ndivigirei andika akandipa mari ndakatora Maria ya ndichibva ndavigawo Maria ya anditika ndaisa mari yake payakaisa akati aitoti ndipe mari yakati ini ndaitonyora pasi kuti ati mangwana pakazara kuti problems aone mari dzake dzaifamba sei otora mari yakati ndopa maichiona tiri ku swimming pool pia achitenga doro chimwa it was nice zvanga zvakanaka tikabuda tikanotenga zvimwe zvinhu zvokuti imba ipere and everything zvanga zvakanaka anditi mazviona right. The problem started inini I was too naive guys. Ndikafarira munhu ndinofarira munhu nemoyo and that is my biggest weakness for life. Mai ava ndavaona semunhu aisapota vafana vangu apa ibusiness ravanoita marana anditika aisapota ina pacha ndaiwana anti ndaitirawo vafana vangu inini I'm selfless guys. Ndiri munhu ari selfless chandawana ndinodya nevangu saka ndaitirawo vafana vangu ndobasa ravo ndaivati customer iyo voita basa rese anditi the problem pandakafunga kutenga kuona kuti uyu munhu uyu asandida kuzviona because ndakanda kutomuvafarira zvokuda nditi munhu ari right. The very day ravakabva kuairport ndisipo inini ndina Ru ushu vati vaina Ru mumotikari. Ru akauya ushu Ru akauya kwandiri akanditi sisi pakona mai ava munovazivire ndikatongovaziva pasocial media ndifese medu kuvaona zvikanzi how much if you know here pasocial media kati one of the people vanokutumirai mari dzemacharity and stuff like that zvikanzi just be careful. Andina kumubvunza kuti nemhaka yei aripo Ru dati azvitaure ega Shumbles kana ari comment section dati akudze nyaya yakaitika muna 2020 admin wangu but because I was too ndandiri blinded ndinofafarira ndakafunga kuti pane mistake yaitika. Teererai, listen to this. Zvikanzi kubva patabva paairport kusvika pasentence sisi zvinhu zvandaudzwa vanhu vandisingazivi nyaya dzisvo dzakawandisa just be careful ndiye munhu akatanga kutaura Ru. Ndikati waudzwa zvikanzi sisi nyaya dzakawandisa dzandaudzwa handivaziva vandizivi but vanga vachigona kuruka nyaya dzevanhu vandisingazivi social media. I'm like okay but handina kusvisa mupfungwa zvikapfuura tigere pano pahotel panapa ndi pahotel papa ndinavo murikuona ndigere navo ndinavo pahotel. You know what she did? Vakauya kwandiri vaona maadmin angu yese vari kumaziva. Remember we were supposed to be having a IT again. Vakauya kwandiri vakati sisimeli be very careful of Shumbles. Ndivo vari kundiudza about my admin wangu inini zvikanzi be very careful of Shumbles. Ndikati hindava ndililienu ari kundidaro pahotel zvikanzi Shumbles akazara anzi pai muwhatsapp muinbox hanzi muinbox mangu akazara achindikumbira mari yerent. Ndikati Shumbles akuzivirai kupi kuti akukumbirai mari yerent? Ndikabva ndakuti alright kana zviri izvo zviri kuitika then it's no problem. Ndakabva ndati ndadedza Shumbles if you are in the comment section can you please come you can join the live. Ndakabva ndadedza Shumbles ndikati Shumbles pane nyaya yakunetsa panapa mai ava tivasivi handiti munhu wedu wekudiaries but vaita complain yavaise kuti iwewo uri kugara uri muinbox mavo uchivakumbira mari. Shumbles akachema musodzi guys. I owe Shumbles an apology after everything zvabuda ndikuowa Shumbles an apology. Nezuro akanti sisi muri kuziva here mai vaya zvavakandita paya but makachuza kubhiliva mai vaya over inini. Ndikati she was going ndikati utoko andika kana wasvika Cape Town ndasanoita live ire maneri kana wasvika Cape Town then nichaita live unenge uripo antimaona ndobva zvanzizvo ndikati Shumbles akachemera mai akati simile ndokumbirawo mamessage ndakusendera ichikumbirai mari zvikanzi ndakatodelita handichina mamessage acho ndakatodi vakajamba message ndakubuda ini ndobva ndatsiura but Shumbles munhu ari emotional manje hazvina kumubata mushe akabva achema Ru akabva ati sisimeli
andiziva it's not like ndinotosaidira shumbresi kana kuti kudini, but simene ndakambokudza ifuti mari mwezuro kuti be very careful. Andimona nhasi nyaya dzashumbresi. I remember Ru achitsiura futi shumbresi sisi kana muchizviita senai nazvo musapindire vanhu vamusingazivi. Andimona then nyaya ikabva yapera, shumbresi akasongoenda yapera kudaro. Takaita haiti yedu zvakanaka. Musi one day tiriko kunikikiruko ndo pavakanga vachiridunhuka, vakanga vadhakwa guys. Pamwe pacho maipa live madiaries ese makapromise imi kunzi ndine maCOS. If you still remember, makapromise kunzi ndine maCOS andichada kupai madiaries kuti muende. Inini manje papo ndanga ndakumutaka kutya kutama nechenjera because ndandiri pakati. I didn't want to disappoint madmin angu. I didn't want to disappoint vakoma vanyuwani vanga vapinda kati mupenyu wangu. So ndaitapa ndiri pakati. This is the reason why most of the times ndaitadza kuti ndipindure nyaya dzavaitaura because ndaitira kusaiti kwangu. Madiaries akapromiswa maCOS takaudzwa zvinhu zvakawanda guys. Ndo pavaidunuka musi iwoyo. I remember vachita call kuna mai Masowe, vachinesana namai Masowe, vakatukana namai Masowe pafoni ndisati ndavaziva. First day all those were red signs guys, red flags guys, but nenyaya kuti ndisingazivi kuti chichikuitika. Ndakati zvinhu zveku-UK handizvizivi. Andimona neover nyaya dzesadza here kuti ameno sadza uku ameno, but handichazozanya chona, but nyaya dzacho dzanga dziripo. Andimona vakaita kakutaudzana kakunetsana so. Andimona vanga vadhakwa vachitopindura zvavanoda. Andimona then tikangoti alright zvapera. Andimona ndikatomboita time inini because pavaitaura mai Mazowe vachitaurana pavideo call ndaibudikira and mai Mazowe vakazofind out paleta kuti inini vakazondona ndine mukadzi uyu. Mai Mazowe vakazongonditi sisimeni mwari akuitirai zvakanaka, but mukadzi uyu zvese zvataura kunyepa. Ndanga ndava neconfusion. Vakatota nguva yakareba mai Mazowe vasingatauri neni nyaya iyo. Andimuri kuona right nyaya iyi yafura tiriko kokondo mai ava mumasocialites mazhinji henyu mungatohaipa mai ava, mukahaipa mai ava mukati mai ava mbuya ava vanotori neera. Mbuya amasocialites mahombe mese hakuna asina kubuda zita rake mumuromo. It seems as if vaitoziva mafaira evanhu kudhara. Handimoona semunhu anga akadhakwa aitaura. Ini ndakangozvitoridzera kuti munhu akadhakwa. Handimoona kutaura kwokuti munhu akadi akadhakwa. Handimoona now ndakuisa 1+1 after pazobuda zvinyaya dzese guys ndakuona kuti nyaya idzi mai ava vagara ndizvo zvavanga vatongori. Vanga kuti vatongori munhu akaipa kudaro, vatongori munhu akadaro. Hati mazviona hakuna munhu asina kutora kubva kufamily yavo. Vane mwana anovatuka nezvinonyadzisira asingadi kana kuvaona mukomana. Andisika vane vana vasikana vanogara kune is it Dubai China somewhere Dubai China meno ndo handisi kundofembera sei nyaya idzodzo. Andimona hakuna munhu asina ndarwadziwa vachiti kwai vaiudza Nhubu kuti simeni vakati Nhubu hafakauya kurupo. Remember that time hakuna munhu angane anything chekuti kuEurope kana kudinda nditori kuno kuAfrica tasatatomboyo tichingozvigarira kuno kuAfrica pasati patombotoka kana bolia yekuUK guys kana muchikurangarira. Andimona so nyaya Nhubu handimuzivi. Nhubu life history yake handizivi, but vakagona kunofambisa zita rangu vachinonyeba Nhubu kunzi kwai hauende kuEurope because kune chirwere. Come on, chirwere chemunhu guys. Ini ndochizivirepi ndisina kutesta munhu? Ndozvizivirepi zvokuti ndingataura chirwere cheumwe munhu? Handiti maona ndakarwadziwa Nhubu achitaura, but ndakangoti saka munhu ari kubhiliva kuti ndakazvitaura here kuti hana ndakangosana ndi question mark mai vachinyepa. Ndo zvimwe hatichadi kutaura because ndezvemafamilies handi sisi vavo vakandifonera. The sister called me because zvino vavutaziva kuti vaitondiziva because naLillian panga patorika ukama kanga karipo pandakanga ndichida kuuya kuUK for visiting boli yekutanga. Anditi pakaitwa committee. I was not in the committee. Bunzai team UK I was not in the committee, but group re UK rema diaries kwakanzi ngatirongei committee yekuti tironge zvinhu zvekwadzisimeni. She quickly jumped into that committee. Vapinda mukomiti imomo and pachirongoti saka tovaunza nevisa ripi. She then came to me Lillian akati sisimeli ndoda kukubatsira inini kuti muuye. My husband ndewe kuno murungu wavo mudharaunda ndinokwanisa kubatsira kuti ndikuitirei mapepa muye kuno taitsvaga way yekupinda munhu amupindiki zvekumhanya kuUK yuko. Saka ndakabva ndati okay it's okay. Andimoona it's okay. Ndobva vandisendera zvechokwadi bank statement remurume wavo. Antika vakandisenda bank statement remurume wavo here nemapepa mamwe meno mamwe mapepa akandisendera. Handimaona zvainzi zviri kudiwa. Andimoona kuti zvinso kuvisa. Ndakakolekta mapepa ese waya aidiwa, but munhu akanga kunditravesa akati we cannot use these papers. Munoshayiwa visa straight away. Andimoona so atina kuvaudza because ndaisha munhu remember apa ndisisi vandiri kuti sisi vandoda nemoyo wangu wese handina kuvaudza.
Antika ndakangonyarara visa rakaproswa rikaita vakazozviziva papa later kuti visa rakaitwa naSisi Mary andimona harisi riro remapepa avo andimona rakaitogadzirwa nomumwe munhu ne1 of my sisters akamiramira kuti chi visa iri rigadzirwe ribude andimona but havana kunyanya ndichivaudza nditi Sisi mapepa hatina kuzomashandisa andika saka ndokudzosera here kana kuita sei andivangoti ko makazoita sei alright andazvinzwa it's okay andimona ndikati alright takauya kubow zvakanaka she came kubow zvakanaka anditika tikaita bow pane dzimwe dzavakaitana pane dzimwe dururai mama dururai pane zvimwe zvinhu zvavakaitana naadmin namanager wangu but I was not involved. She just told me and I was like ndakavabvunza kuti imi munozokweretesa munhu mari sei musina kundiudza ko kana mari ikasabhadhagwa muchanisana nesu muchafamba nezita redu. That's how I answered you. Animaona zvikanzi mari iyoyo I would like to believe kuti vakatenderedzwa ndofunga munhu wese akaudzwa kunzi ndinga kandikweretsa mari animaona. Then I went to my team ndikati guys musaite system ishi dzoserai mari yemunhu dzoserai mari yemunhu zvikanzi takapanda mukufara ndikati dzoserai mari yemunhu please as a believer atidi zvinhu zvotinesa mangwana andima mubva zvapera. Then ndakazoenda kuUK ini bholi ikaitwa tiri kuno kuvakarudunhuka mai ava masocialites ese mukuti kudinika handina kuyakuza kugwisanisai namai ava mai vakarudunhuka ivava mai vari kugona nhasi kuudza kuti ndiri mwana wehure vanogona kuudza kuti ngoma handizi kuti munhu akazvara mwana wana anonzi ngoma pakuti chi anyway iyo ngoma yacho nhasi alright regai inyatsokutaura ichikuudzai zvamai ava handitika mai ava vakataura zvinhu zvinokomba kumasocialites ese vanotoziva vanoita sei vanoziva handiti madays iwe kana muchikurangarira ndo madays andaitukwa naSabina munin'ina wangu ushu ndo madays aititsoma neni Sabina kana muchirangarira ndivo nyakuye vachinditichiudza kuti Sabina anomwa mapiritsi ekupenga Sabina anomwa mapiritsi ekupenga simiri mungatidzira Sabina here ndiani asingazvizivi muUK kati no Sabina akandoziva ini Sabina is just munhu anongori ane funny character animaona ane character asingadzisine vanhu vakawanda. And to me, she doesn't strike me like those are for the Sabina chingaza ari mwana mudiki zvikanzi hamuziva munachamuza mugari kuEurope inini vakataura a lot anditika ndingati vana fungai marutava ndika vachinzi ingocha sorry fungai marutava ngwedhe kuti ingocha ndakabuda namai avo isati zizve kuUK tasingazivi ndo vakatinga kutisivisa andika kuti wakanetsa kudi pakabuda nyaya dzakawanda pakabuda nyaya dzekuti mbavha anyway dzoumbavha tongoti hedu vanhu vagona ngoti post dzakabuda pasocial media nyaya dzidzi dzemadzimai akatinga kudi ndivo vanga vakuya needited saka inde ndisingazivi kuti nyaya munhu fungataura chokwadi kana kutaura ataura nemani ndiani animaona vachita kurudunura animaona vaitaura zvakawanda mai ava zvakawanda zvavaitaura dandi kutaura zvatitema sanda because zvinosisa sokuti titema sanda ndigere padhuze navo zvoita kunge chii angativasiya titaure nezvevamo andika ndasiyanai nazvo ndopaitaugwa zvekunzi ndasangana nemaselebripi ndikatigwa video call ndichida kuti vaonekwe ndikazonzi chii munoona patakanyanya kundofunga patakaita follow up ndepapi pandaifunga kuti ndiende tifambe ndiindise kumarondera zvekuti ndaitikwa nevanhu ndine munyama ini ndikati handiiti izvi zvitsagenesa handisvoda vanoenda but inini handizvizivi ende zvogona kusandishandira because nditosvikapo ndisingatozvibhilivi zvogona kusandishandira handimaona so ndobva vakaenda n'anga dzavakaenda idzi dzekutoimwe bhindo dzatotaura kumozambique pavanouya kuno kuafrica Lilian paanopinda muafrica anenge achifamba achera ndipo paitaura nyaya dzekuti kumba kwedu kuri kunetsa ai zvimwe ndakazongotaura handichazvidzokorodzi handisi kuti zvimwe ndotaura hereatinini ndizingomwa hure mwana wehure ana sisi vake Lilian vakauya kunoku pahaiti vamwe mai vakanaka so vakanyarara animaona mai vaya kuti vane chirwere cheAIDS handizvizivi nini vahama dzaLilian hiwayo ndoda kuti mundiudzwa kuti sisi venyu ndo vaziva here zvandiri kutaura izvi kana chiri chokwadi ndakazvizivirei sisi vake vakavata vari mumbawo because vanga vasingafariri kugara vanga vasingamudori vaida kukunu kunovata aivapedza tigere paswimming pool apa aivapedza vari kuroom vakarara dururai zvibude mai vake kwavaigara vane kumba kwavaigara vane kumba kwavaigara kwavanonzi family asandi avaka imba yake antika amoti vakazoenda kose kwako kaiswa sisava kuti vagareko sisi vakava ndo vakaisa kuti vagareko antika apparently because anoti iye akambobigwa akarongerwa nemwana wasisi vake
kuti arowe robbery akarobiwa Lilian ini ndinoda kuti hama dzaLilian munhu dzekutozvizivirepi kuZimbabwe akana nemurungu kuri mudhara uya akasvika anzi vakapindikwa here mudhara akatorerwa mari ndosaka asingasadi kuenda kuZimbabwe vakarobiwa at gunpoint kana kuti knife point here mwana wasisi vake imi mama dzacho mwana wasisi imi mwana wenyu ari kuAfrica kuva nasisi vachona ndiye akaronga game iri kuti vabirwe ivo vacho vanasisi vanoti anodafa anotaura shiti elo takataura shiti eloti takadhakwa takateerera zvimwe kana mai muchiri kuteerera pamalife paipai aipota achirasika achihumana tiri palife achihumana hahana munhu asina kutaura kana kuti kudini zvokuti vamwe macelebhedi mahomba anotambisa magaro Lilian hausi waizvitaura kuti vanondibhowa zvokuti ukaritaura wedhi rekuti ngomwa zvakare wakaritaura kumunhu ane mwana ungasati vane mwana wechitiwa nemwana 1 ukati ngomwa iwe ikoma murume akazodai unoziva nyaya dzekwarire dzese iwewe tiri ngoma hatirani but wausina kutaura iwewe Lilian ngauye amire apa time yachona iyoyo I think zvimwe ndakuta ndichitika ngavase zvimwe ndinazvo mufoni ndinazvo ini ndoda kuti njere dzake dzakataika guys kuona kwangu Lilian mugwere guys vanhu vane mental health illnesses guys anouya nepakasiyana Lilian definitely is one of them Lilian chako denda ndiri niwe weka I would go and get evaluated ndotariswa pfungwa dzangu because zvaunoitwa hazviitwi nemunhu ane 79 69 years old hazviitwi ndikuona kuti ndikutaura ndichizvidzora I'm just 45 but ndikutaura ndichitrai kuzvidzora because handidi kupinda nepamwe pandizi kuti panozoheta zvimwe zvakaisi zvandakaita muzokuti ndakazongoti nyaya yeholy creation ipo ndakazozviregireta timakagona muchiregireta inini ndiri munhu handisati ndave nemental health illness handimuona saka ndifanwa kuti ndichitaura zvimwe zvinhu ndichizvidzora handimuona iye hagoni kuzvidzora because anenge achingorudumuka achitaura achitaura Lilian usazodaro ndodzikisa gejo here Lilian usadaro siyana ukangofunga chete maudhiyo wakatotaura zvakawanda pamusoro poupenyu hwangu wausingazivi I only met you once the second time ndaenda kuHarare tete Masivanda anga ari kuHarare uko auya then auya ndobva atonditi ndakauya ndiri kuHarare ndiye nyakunisendera ndine message yacho ndinayo handimona ndikati ndagara ndotouya kuHarare ndiri kuenda kumafingerprints because mafingerprints ndoita exactly yes ndoita mafingerprints 2 guys ndakaita 2 ekuSouth Africa nekuZimbabwe so I went to Zimbabwe kuita mafingerprints angu zvazvo zvakunonzi vakaita mafingerprints wani vakadini ndakuchikudza indega fake ndozvokunyepa zvikanzi kuti ndakauya ndiri kunoku hauna here mafuta munin'ina handina luggage ndikuendera nemafuta ako plus ndinoda kuona vana ivo vana ava vavari kuda kuzama kuti kwai mele ngaasungwa aitwe maDNA vagosungwa ngaaitwe maDNA ndoda kuona anoitwa on which grounds anoitwa on which grounds kwauri handakupinda nebackdoor handina mwana akapinda nebackdoor handina mwana akapinda nebackdoor handina UK haisi amai vako Lilian handiti UK haisi amai vako ndoda kuti uzvizive izvozvo UK ndeye munhu wese handiti kana uri chembere respectawo dzimwe chembere dziri kutokura kuti naidzo dzekurespect handiti zvokuti unozoda uri vulnerable ndine I've got everything zvese ndinazvo zvese musi uno recently apa panyaya dzakaitika idzi andiselina vaunotokwatikwa uchinyeperaiwo tinozvizivirepi isusu tinotengera andiselina hembeyo tinozvizive akadaro kwese makazviudzwa kundizva muchataura zvima unotanga kunza news pano aish kuti vapfeke kuya vaite sevaide hadiyeka achitaura asanoinyepedzera kuti kwati kutanga ari kuvada musi uyu wakaita guwa iwe wakaita guwa uchinyeya maitawa iwe wakanyeya maitawa iwe maitawa taku wakavanyeya iwe sisi vangu iwewe rega sisi vangu ndotukana navo ndoga iwe hauna paunokwana haupindire panotukana dzemudanga panogwa dzemudanga Lilian liwai wakaifambisa guwa iwewe ukabata foni ukarekodha you recorded a conversation yawakaita namaitawa pafoni ukaipa Tete Masivanda iwewe Tete Masivanda ndikataura musuya palive futi mimi ndikakupa yes ndinayo audio yoyo uchinye ukataura a lot nini ndikasvika pakugumbuka inini ndikasvika pakuatikana sisi vangu uriwo wachifambisa guwa uno how dare you go kumarket yenyama achidisangana navo thank you Milton Keynes apa anambovhera akaenda kuMilton Keynes anambosangana navo kunyama anzi akavafonda akatoti asangana navo kunyama
hanzi akafona dururai zvese mwoyo wenyu zvisunungure musarambe makabata kudai nekuti zvinokunetsai mabp mwoyo zvese ende zvinotadzisa kunamata dururai zvipere nhasi ende mune mangwana mozokuti mabudana nazvo dururai ndofunga tisafe takasangana lileni tisafe takadhumana takasangana iwewe neni lileni patorimwa mugani. I'm saying this pamberi pevanhu vakazara panapa patove nemugani watovepo ukaona pakunzi simeni vari kupfuura nepo usasvike padhuze neni lileni zvikuru sei kuno kuafrica kuuk ndingangotsva neshunguka ndobva ndakupfuura because kuuk kuzimbabwe achandoziva nechekuti nzira dzakambosangana dzisinopurosana lilien ndingakunyatsa kupeta ndichakupeta vasiyei vadure zvaita sei ndiri zvaimboita seko handitini kana ndiri sunungurai ticharovana inini handikurovi haundirovi ndichakuvhunavhuna mirai vasiyei vadurure vanofa nebp pandaitsamwa ndapachitaura vanofa nebp I was quiet maaudio ese akwandodo I downloaded ndinawo zvese zvaitaura ndinawo maaudio ese anga achitukira chiini ndoda kuti ainde kwaari kuda ndoda kuti uripote kuhome office utaure kuti sisimeli ingomwa vakapa vana ava zvinzwaka pana shakira utaure izvozvo antika pacharohwa matest pana keli ndoda kuti utaure kuti utine uyu kawo ndoda kuona kuti keli apindere muuk ndoda kuti ndoda kunyadzisa ndozvo waifamba uchidza vanhu uchitaura zvo zvokunyepa vanhu vachiti kune zvinhu zvokuti tikasvika indasingatozivi vakazadza kwese ndosaka chikutaugwa chiko chikutaugwa chinotaura ndabva ndati inini ndikuzoti ndakapinda ndati kandani kwamakamibecause ndasingazivi chinhu ndakutozoziva nakuti aifambisa zvinhu zvekunyepa ende vanhu vaimubhiliva but now ndikuchallenge I'm challenging you today I am challenging you today ndoda kuti uzviite zvakataura ndoda kuti uzviite I want to see something but lile nchandida kutaura nchengotika takambosangana antika ndakanga ndakakutora sasisi handidi kuigwisanisa ndandakakutora sasisi nditi uri sisi kandi iwewe ukanga wauya nemission kuti waida kundiparadza reason handizivi I don't know uri kuudza vanhu unoudza vanhu kuti wakanditengera COS where did you get wakanditengera COS kupi lileni handizive kuchitenga COS nini 2021 kune vanhu vakaenda kuuk nemacos andaiadvisa pana kuti uyai guys kune vakurudiwa vanhu vakaita zvemacos ndisina kana pfungwa dzekuenda ndisina wakanditengera cos kupi lilie come and show proof nekambani wakanditengera let's see let's compare the notes vanhu vese vari pavo let's compare the notes uya utauri wakatengera then ndobva ndaburitsa uchitaura iwo kuti ndakamutengera kwati ndobva ndaburitsa kuti ndakaenda kupi ndikazobva ndikadai uya let's compare the notes uneineni nhasi ndaenda pauyu munozati ukataipa pafacebook foni yenyu taipai kuti lile ndiwai ndoda kuti ndikutadzise vanhu something taipai ndoda kuti muone something guys taipai chitaipai kuti lile ndiwai pamusoro taipai kuti lile ndiwai ndoda kuti muone zvino kudai papo yakawandisa matepa handimona tinobva yabuda right yabuda kudai soka ndoda kuti muskuro handimona kuti mukataipa kuti lile ndiwa inobuda yakadai so handiti ndoda kuti muscrolle kudai so handika inobuda pese pakatigwa zita rake ka pese pakatigwa zita rake pese handika pese pakatigwa zita rake masocialites chete nokuti pakati pese pakatigwa zita pana Brenda Sivanda uyu ndaona futi zvaakategwa panana every socialite anoti vanhu vangasatadza unhu wake every socialite paitobuda chinenge chakatega kunzi akatega kunzi Lilian Liwayo thank you masters thank you this masocialites chete every socialite that's Lilian for you anyway Lilian dzimwe nyaya dzakuti ndapinda nadzo and I'm not like you I'm not going to stoop that low kusvika sewe masoko angu andakusira ndekuti Lilian ka uri munhu asina kunyatsota zvakanaka dena ndirini iwe weka ndaimbotoyenda kuna doctor ti imbonyatsisa chipfungwa dzangu ndichiri right here mental illness chirwere chiri very common and hachinyadzisi because chinobata anyone especially zera rama zera iwe kwave uko chinobata and it just go and have a doctor evaluate you
because hauna kuti musoro mako hamuna mira zvakanaka. Zera rako iwe uri panguya pasocial media uchitirayira handitika ikuti imimi makuya makushoshavira kumazira kuti muchembere uku handimuona kana masvika pakuchembera munodai muchidai ndozvafanira kudzidzisa kukundwa nenda namatira vanhu nasi uchidzidzisa vana handitika kuti nhova dzinokweshwa so munovhura vana muromo mokwesha nhova motora so kuti modai ndozvafanira kudzidzisa izvozvo handiti haudzidzisi inini guys ndakazongo stepa aside kumunhu uyu ndaona kuti no pandakatanga kuona hatina kukonana guys ndosaka ndati I'm challenging kuti auye pano andiudza kuti mhosva yangu ndei hatina kukonana. Remember akandivigira mafuta angu tichoka ndi ku UK akasvaka maposta mafuta angu akagamuchirwa kwaitengeswa zvakanaka andimaona zvapera kudaro ndikatozouya kunoko pandakatanga kuona kuti vave uko ndanda kuvaona vari kwandodo vari kwaswaga vari ndo inini semunhu anofungwa nedzakakwana guys ndakatanga kudzokera masure ndega. Pane pandakambomufonera she did not pick up. I think makuwa angatotanga kumataura ndakafunga ndoda kumubvunza but pane zvanoenda kutobvunza time iyoyo handiwana because Lilian akatombondipa mapepa ake CV yake Lilian ndinayo. I have your CV Lilian ndinayo. Pandakauya nchida kundavhisa pepe akati Sisimeli aiuya kuAfrica takapesana yachiya kuAfrica ndopa Sisimeli mauya imboshanda shanda akatonipa macertificates ake ndinawo umu Lilian. So uchenjere kuti unonyurawo futi uchenjere kuti unonyura because rakanzi Lilian Usi Lilian Wuli those zviri paCV Lilian Wuli ndinazvo zvese unonyura inini ka ndida kukuudza Lilian wakandivenga now I know I understand andikuzivi andina chekuita newe andina pandakambokunyeya andina pandakambotaura nezvako pandatanga kutaura nezvako ndiko zvino ena ndamboita makuwa ndakauya palife ndikataura pakazara vanhu pajekerere because it's not in my DNA kufamba ndichinyeya vanhu tete masana ndaswera nemi mambo ndiwa ndichitaura sare munhu ndichinyeya munhu hatina kumbonyeya kana that's in me andina kumbobvera ndakataura nezvako even paitika mashiripiti ese kumasiroko makambondionawo guys ndichitaura sare kuti Lilian kana paitaugwa zvakawanda pandakakupai audio riya yarakera zvangataura zvezvega hamuna kana kuzotombodiscasa nazvezveninenicheche. Why did she give you a CV? Aiti shandisa ise anzi ku UK time achona vanhu vaishandisana kudhara vanhu vaishandisana na CV antimaona then unotsvaga basa chiti Lilian Wuli anditi then wowana basa woenda kunoningirira kunoshanda nazvo sezvinei mainini mukadzi wapamengodi wakadzi wapamagodhi mainini vakati vakaramba vakati Sisimeli garai pano ite zvinhu zvenyu zvemasocial media muchita malive emuchidini zvekupasa makaya kuzoshanya siyanai nazvo antimaona vakaramba vakati I'm not feeling it maCV wale ndakatomboma-downloada guys paini ndisaka chiti ndinayo because paindeed ndanarisa andimaona ndikatombofonegwa 3 companies dzichida because akaita zvevaya vanonzi machiimi guys vanhu vari ku UK munonzi chii vanhu ava vari pa-end of life vanonzi machi vanhu vari pa-end of life vanonzi machi guys vanonzi machi vane zita ranoshandiswa vanzi palliative very good palliative iroro ndo macertificates ezvona palliative izvozvo andimaona saka inini kuti ndichazoziva kuti teerai munzwe guys teerai munzwe palliative iyoyo andika yanga ndipa macertificates wayo anditi pakaita maindi ndakudza ichoka pamberi pamwana am confessing andi ndadownloada inini mainini vasati vatanga kuti Sisimeli senai nazvo ndakafonegwa ne3 macompanies andimaona ne3 macompanies vaita pakaitwa teams andimaona iyaiya paitwa teams andimaona ndondobvunza nezvezvinhu zveparliament izvozvo atadza kuzvidarira ndechemazangazivi ndibvunza kuzvidarira andimaona zvikanzi you are not prepared vanhu iveve palliative yoyoka vanenge vari very scarce so ku UK yuko vari very scarce saka vanogara vari pademand zvikanzi palliative ndobva kudaira ndasanda kuzviziva exactly zvikanzi we are going to set up another meeting on Friday yanga nyimandi zvikanzi on Friday andimaona Friday yaya vanhu vaiva kasara vofona ndakandisaka dzakaviri phone guys manini vati it's a no ndatisaka dzakaviri phone guys ndisaka ndachivhete nditori nayo andimaona so muda kuti muone kuti munhu akaita sei yes mungangoti blame mugoblema social lights mugoti chii antimachona but mai ava
kana ndakutanga kufunga nyaya dzavo sine ziro naurara ndichinyaza kufunga nyaya dzavo dzese naurara no something is wrong saka pesa pandiri wrong apa guys zvese izvi imi makutoreko zvino kuti pamwe vaigona kuda toita setapo indaitika ndozvinoitwa kuuk andikuduk kwai vanhu vaishandisana namapepa kweni ndaigozviziva vakatondipa example yeva ndine nhamba yavakandipa ndinayo nhamba iyoyo ndine nhamba yemukadzi wavakandipa vakati uyu mukadzi ushu andika ndakamuudza achada munhu achasara achichi anorekruta kuti kudi mukadzi yanotondiziva ndakamufonera mukadzi yemuzimba ndikati ndini uya kwa Lilian anditika uone kuti Lilian pachanyura munhu don't you dare try me andina utsinye andisi munhu ane utsinye it's not in me zvoutsinye izvi but don't push me wandituka zvako unonditukirei ndakakukanganisira chi ndakakuitei do you even know me ndaiko hapana murume ndoda kuudza ichokwadi guys murume waLilian mudhara waLilian aiti Lilian akanifonera mudhara waLilian airequesta kutaura neni guys kana chinyepa ngauya ati ndikunyepa akafona sisime munhu aitondifonera anti achindifonera murume akoti can I speak to aiti sismeli can I speak to Sismeli? I want to speak to you. Ndoti, how are you, uncle? Totaura. In fact, iya kazenga seri kuti Father Darius. Anga papa seri kuti Father Darius murume wake. Saka iti Father Darius wants to speak to you. That is what murume wake. Antika, ndotaura ni mudhara wake. Hani mashona. Saka ndoti munhu akaita sei mungangomanya kushora ma-socialites kuti chi. Ndoda kubvunza, I want to ask you a question. Ma-socialites akawanda. Auya munhu uyu unongosingazivi. Makaona keta chinoda kuti anzi hamuzivi pain yekufunga kuti munhu wangu asi ari kutenderera kumunhu wese. Dei ma-socialites ese akazviona kuti munhu atenderera kuma-socialites ese achitaura zvakawanda. Do you think kuti vaizoramba vakanamirana naye? Do you think kuti vaizoramba vakanamirana naye? No. Hana socialite rasina kufambira, hana socialite rasina kuendera, hana socialite rasina kuofa mari, rasina kupa mari. Handiti anopinda nemari. Ndakaenda kumba wakati ndokona vana uyai muone zvinhu zvamakatenga ya kuti imba yangu yakazopera zvinhu zvezvo zvamakarongedza sei. Semunhu ari muHarare, I drove to your house achinipa directions. Ndasvika kumba kwake panga pane vanhu vakawanda sona iye. Tikapinda mumba achinitaridza achiti ndosismeli vakatenga zvinhu chichichichi achiudza vanhu vanga vari mumba make. Andi ndikataridzwa mumba tikapinda bedroom ndikati tichingopinda the first thing she did akatora $20 akati Shakira o Kelly o saka vana munhu vaikwanisa vaifunga kuramba mari. Let's be honest guys, vana vangu vandaive navo tu tichingopinda mumba akati $20 vanangu akahaga vana vari kuti varikuda kuti vaitwe ma-DNA. Lilian, who the fuck are you kuti uda kuti vana vangu vaitwe ma-DNA? Nani vantu ma-DNA nani? UK haisi amai vako ende UK chainonakidza soka haishandi mushandiro waunoda iwewe. Unove kwagara 30 years uri munyika but vashandi mushandiro waunoda ende ukangoziva kuti before UK there is God. Nzira yaMwari haipindi pakati pemagara ako. Lilian tukumbo twakaonda kunge nhengure tukumbo twakapera basa makumbo ane tunozitinde temba mafuta angu aizora ekuti ticorrect skin zvezvo kuti munhu anyanya kuzora woita tumahanga chicken skin ukamaona here tumepi ndakabvunza kuti maizora ungoti anosira mafoundation yai kuUK yakanaka nechichika handiti hausiwo ungataura kuti anzonosemesa ndini ndandosemesa ndiwe atisingatauri kuda kuti kudini posta gumbo rako apo posta roko rwako apo kana chinyepa posta gumbo rako apo utaridze vanhu kuti ari kunyepa iri gumbo rangu iri posta usatambe nezita rangu. Don't ever talk about me. I don't know you. Unotondisemesa Lilian. Unondisemesa. Iko zvino after all this hausi munhu woti ngada kuassociate newe. Unotondinyadzisa kugondisemesa. I am better than you by far. Andidhumanise vanhu musoro zvakadai. Pano panyika panapa. As I have known of Lilian's evilness for 31 years, Achinji. This is not me writing. I don't know who the person who's writing there. You are known in UK for being evil, for being munhu ane utsinye, for munhu ane guwa. Come on, mu UK even people they mind their own businesses. Ugonzi une guwa mu UK nokuti vanhu vanogara kudzimba dzavo. Vanhu vanoziva zvokuenda kumashift. That means iwewe unotsara zvokuti ke iwe unoshanda epililies. Where do you work? Ndine certificates zako kai. Where do you work? Tizotanzi mukema unoshanda ndo munodiwa zvaunoita izvo. Zvokuti ndichazotaura ndikuzodai unoshanda epi iwewe Lilian? Haushandi mukeiwe? Hauchengeti chembere mukei?
haucheki chembere mke mudhara wake wanaye murungu wanogara naye andika mudhara wake waanaye uyu au edi mamagre mudhara wake wanogara naye murungu anditi ari kuno kuti kuno kuAfrica akafona akati ndoda kumutorera mari anditi ndoda kumutorera mari ndobva atora afona akati ndikuda mari yachasa akati ndoda mari mudhara yakandotumira pai mari ndikati vakoma but mari munayo waimati munhu yakupei mari andimona zvikanzi mudhara uyu akanditi ane vana vake ndoda kuti muone kuti pane ukama hanimaona anga pane ukama wekuti munhu aiti kutaura zvese izvi hanimaona mudhara wake akamuti ndine vana vakomana vakuru nevasikana vanavo havadi kuona Lilian vanoti Lilian igold digger rakaibvisa mai baba wanzi mudhara uyu ane mabusinesses mudhara kushu munhu akura mudhara uyu handimaona zvikanzi ane mabusiness saka mudhara uyu nekudawo munhu wake uyu akamuudza Lilian kuti ndichiri mupenyu kudai so enjoy my money nokuti ndikafa haupo pauyu rangu handina kunyora. This is why mtona mari yake achipa masocialites andifungi kuti akaisa mushonga pamari yake hana andidi kunyepa hana but akanzi nemurungu wake pawiu rangu haupo enjoy my money ndichiri kufa because pawiu rangu haupo ndopa akatora mari yacho yekuvakaimba hauna kuvakaimba nemari vanoshanda Lilian. Tell people the truth. You told me don't tell people about hard work. You don't know what hard work is. How is it hard work? Mari yako yo and yako yo kungochka uchita ya unoita nekupa socialites. That's why uchita mari ya murungu chipa socialites because haikurwadzi because wakaudzwa kunzi pamari chapo pakuti unopiwa chino hauna chichiripo ndezve vana vake wakaudzwa ndosaka une mari yafamba chipa socialites ese uchidhiza kutenga kudiwa nemasocialites asana mbona dofo rakada sewe so Lilian chembere dofo rakada sewe so uri dofo Lilian mahure federation hure rakudhara hure rakahura kasakuzikana that's why uchihurira mudhara uya that's why uchihurira kamudhara kaunogara nako kai unokahura iwo hauna patakati kusendona hotel Lilian hauna kuenda norwa short time nababa wakatakasangana nawo ku short time hotel iwo hauna kurwa short time here iwo Lilian hauna kurwa short time and this kutuka I'm just saying the truth hauna kurwa short time here Lilian nababa wekusentoni kukusendoni hotel katakati what disappeared ngati kumakoma manga maende pokati pane zvakafitika mninga tuseni ndikati vakoma muchiri kuda murume pazera renyu ukati munhu wandogara naye andinozati ya zvangu zvokugarisana. The following day what happened? The following day manga musingatipika mukomana kaka muchikatipa mari inosviba muchikapa 1000 muchikadini kamukomana kaka hamuna kurarwa nekakomana kaya here kamwana kazake mwana kai hauna kurarwa nako here wewe Lilian hauna kurarwa nekamwana kaya here iwewe hauna kurarwa nako but it was none of my business. It was none of my business. I kept your secret for years. Takangonyarara. But you don't know what you do. Don't move the gas to ngoma zihure. Mwana wewe unatanzi yakufonera anozvita muna nema connection paranoziva kutema kazo inakaza mtemo. Try me pazimba pacho. Try me pazimba. Ndizive mtemo ini. I have connections. I don't know mtemo. Iwe nasotera zvotanzi hey mtemo Juliet ocho waitaura nomude ngosinga munye. Ngosinga taura zva Juliet iwe. Ungasata nezva Juliet iwo ungasata nezvake Bishop Chutsu ungasata nezvake yo unomuda iwo kuti unomuda kuti panenge padai unoenda kuside dukono dai woenda kuside dukono dai kunodhumanisa waimuda iwo waiti unomuda iwo unomuda iwo Juliet wacho waitaura nezvakuti anzi vari kufonera boyfriend yavo yemupurisa ndine bwakamboona izvo zvemaboyfriends iwewe ndione mumwe munhu anofambisa zvinhu zvekunyepa iwo wakamboona ndichita boyfriend ndine boyfriend ndoidi boyfriend Dine boyfriend or you boyfriend? What do I need a boyfriend for? I've got a man child. Dine murume who's just 2 years older than me. And Dukunzo. Dine murume 48 years. Dine murume dine do you boyfriend? Yay. Lilian I know God knows Vamar. Usandi visepa na marisha. Usandi visepa na mar. Leave me. Let me be. And now would see me. Usada kundita muna no would see me. Ndimo no nyama ndinotadza yes. Anditika. But andina pandakambodhumanisa vanhu musoro kusvika pakadai so andina for years you said a lot of things but ndakushtaura nhasi after how many years ndakanyarara because I had nothing to do with you. You go to my life kandotaurwa inini you go and discuss about me. What's so special about being in UK and having a COS? What's so special about that? Vanhu vari kuno kuAfrica vasi vanhu where do you come from? Haugaruche kuno kuAfrica iwewe. You think you've made it in life to from when pass? People like you don't to UK kunzi kune vanhu vasina kumira zvakanaka. People like you Lilian at your age
at your age hausiwo wakatofamba mazuva apfuura pa uchifafaidza kuvanhu kuti mai mazuva vakatorerwa kambani vakafofitigwa kambani vakafofitigwa mabhengi akavharwa havana kana sendi vari kutambura vari kukwangwa hausiwe lile tozvizivirepi kuti mai mazuva vakatorerwa makambani vakasuspendiwa vakatorerwa chii zvose havachina chinhu tozvizivirepi hausiwo ngori kufambisa guwa iyi hausiwo ngori kufambisa guwa iyi hausiriwe ketiwo ngoti kwati naketi tora zvekuti kwati naketiwe hausiwo waitaura kuti mhuri inonyadzisa iwe mukadzi anonyadzisa mukadzi mukuru akadai anopurisa zvinhu pamalaifu achidi uchituka muchidhakwa mhuri isina order mai ava havana kurayira hausiriwe waitaura nezvavo vana mai havana kurayira vana hausiriwe here waitaura iwe uchireva ketiwawo kuti kwati nai naso wakuti kwati naketiwo naso unotsvaka ukama kuna ketiwo wonga usingamushori left right secho anokusemesa wakamumaka wonga usingazvitauriwe wonga usingazvitauri nhasi wakuti kwati lilenika kubva nhasi don't ever mention my name ita zvauri kuti kuita noinika inini nditori mukuru ndakadai so nditori muhombe chaiye uchona ndakadai soka ndiri mukuru kwandiri kumakata kusviki zvekumhanya handina mushonga ii handiite zvemushonga handiite zvechii asi chiri pandiri chihombe chaunoona chinorwiswa nevanhu chawaiuti uda kunochibvisa because ndotukwa chinotukwa ichocho chiri pandiri chihombe ithreat to so many people chinotukwa icho ithreat to so many people hauna chaunofa wakandiita liri nayo ndifa wakandikwanisa enda utikwanisi I'm telling you here haufi wakandikwanisa do your worst bring it on I'm here and I'm challenging you I'm challenging you. Hauna zvauri wakandiita lile kana wakapenga cheko uya pastikeni mudiwa apo kana nezvivindi kana wakapenga cheko uya wakapenga cheko uya unovese socialite drops nambotsvara zvaro nderipi ndivhundukei handikwatisweni utarise paipa munenge muchifunga kuti muri kuvhundisa miri tozodai so tozokurevera mumbonditarisa muone I choose to keep quiet because one has to be the bigger person whether ndinotaura nemunhu mukuru asiri kufunga ari kutukana neni kana tine mudiki one has to be the bigger person I choose peace most of the times I choose peace and love because I represent peace ndinotadza sezvamunoitawo mese imini handisi perfect but most of the times I choose my peace ndosaka ndichinyarara not kuti ndiri weak wakandipima pese zvamaitaura zvese zvamaita kumasure zvese muchiita malive muchidini ndakanyarara and wakamisteka kunyarara ikoko for weakness you are wrong Mchembere you are wrong Magriza you are very wrong I'm not weak kwatiza one of the strongest ladies ndini I'm not weak inini ndinochauya ndinoita head on totarisana ipapa ndisigwara handitize challenge ndinomira handitize challenge ndinomira don't ever wana ndakanyarara usafoka mistika kuti vapera vazodai I choose peace because zvandinoita handinwirirani nehondo zvandatoita ipapapa I went out of character zvandatoita ipapapa I went out of character ndokusodoza tinenge uripo nemagosta ndokatone magosta kwaunongochera navanhu navo zera rakota magosti welileni at your age unoita magosti ndichitokuti nansendamboita gosti vanhu vanofunga ndine magosti anonzi nikiniki ndatotaura newe unoita magosti zera rako iwe 87 chakadaro nita ghost iwewe what do you need a ghost for what do you need a ghost for you say a lot of rubbish every day usafi wakafunga ndiri wiki handistori wiki zvekudaro my brand representing hondo rinorepresenta runyararo because rinofamba chibatsira vanhu ende ndinotaura nevanhu that's why ndisingakwanisi kufamba ndichilauda ndichitaura zvinhu zvisina basa ende kusvika kana kusvika paka undirovere sando ndoda kutokupa zvipikiri because wandiburitsa out of character nekuda kwamashoko wakandituka uchitaura paaudio yekwandodo zvaita kuti nditi no zvaita kuti nditi no rekandiretaliate once don't ever talk about me don't ever ndokusemesa unondisemesa titi wanandisemesa nditosemesa chihure chako chawakatitaridza 2 seconds wakandisemesa mbwa chaicha yaihurise mahuriro aunoita lileni iyi mbwa chaicha iyo aihuri nezera rako zemwa yako airinochi zemwa remuhwawa pambwa mheno zemu rembwa pawawa ndoraunaro iwe kana pane vanhu vanonzwa nezemu ndiwe iwewe
ndiwe unonditukirira zera rako iwe haunzi kutya haunzi kunyara mashoko waifurisa uchitaura pamusoro poupenyu hwangu inini haunzi kutya haunzwi kutya indotozeza kubudisa mashoko akadaro ndichitaura chidza mumwe munhu haunzi kutya so kwauri une pisi so nezvawaitaura zvese pamba haundizivi don't know me unongonzwa zvinoita kuone vamwe vanhu vamasocial media apa zvokutukana wakutofamba uchiita basa kutonyeya zera rako rinyeya ndodo iyoyo yet your age ndodo zera remuzukuru wako zera remuzukuru wako unoenda kunonyeya naye muzukuru wako. You are a shame to womanhood, Lillian. A disgrace to womanhood. Unonyadzisa. Sisi va Lillian kana makanditarisa. Vanona matavai vari ku-UK. Imboitai ma-prayers, mumbopinda pa-fasting, munamadzire hurere kumba kwenyiri. Chimbonamatira ichembere magriza ekumba kwenyu hurei, mumbori-namatira. Anoti nema, agoti guwa. Guwa chitovi chigwere chiri mahari. Chitori chirwere. Agoti zemo. Nezera rake iroro. Imbomunamatirai semhuri kana kumbomufambira semhuri sezvo achibhilivha zvana bhutsu yamutandana chichichi chimbomunamatirai semhuri mumbomufambira semhuri. Watora mukombe paUK woutsinya paLillian unorwadziwa nemunhu wasinei newe. For all I know, I used to love you. I used to love you. Adike. Handina kubvira ndakaita fallout newe. Chekuti unotaura mashoko unotaura uchidza vanhu uchitaura nana ndodo. Anotaura mutunhu asina kuswera. Handina kubvira ndakaita fallout newe kuti ndingati takakonana pakati. Hapana guys. But demoni rake rakangobata kati ndovenga mukadzi uyu zimwairi zigure ndorivenga. Ndirondisemesa ndika ndinde kunorinyeya. What have I done to you Andina? Nanasi. Munozva zvinoshamisa so. Pakaitwa swagasu. Paitwa group rekubatsira swag. Muona kuti guwa racho rakaoma so. Parikuita group basa akutotora zvinhu zvemugroup. Avolunteer kupinda ega mugroup. Avolunteer achingopinda ndikati kuti ngatiite contribution guys. Inini I'm pledging $100. Achingopedza. Atora zvinhu zvatogwa mugroup maaudio ese akuforwardira ndodo. Come on guys, ndinambona guwa rakadai ini. Mugroup rarikubatsira munhu yeye arikutaura kuti pisai munhu ndodo ngauyu swaga ngaasungwe. Asi arikupledja mari kuti ndikupledja kuti abude. Alright, mira. Okay. Ndikupledja kuti abude. Asi arikuinda nekusera achitaura kuti munhu ngaasungwe. Saka Munhu akaita sei akadaro guys? Munhu akaita sei akadaro? Munhu akaita sei? Chigrupu changa chine vanhu 5. Chigrupu changa chine vanhu 5. But every audio rakare taurawo kana emamoya musikuti po mukana sei uyu munhu uyu kauya hadi kusekererwa sezvamameita izvi muri kushandisa usoftas seberai nechepapo tigarisane zvakanaka panapa muri kushandisa kakupfava-pfava muchishandisa hameno chamuri kushandisa nekakunyarana kaikai akatadza kukunyara indofunga makanyatsoona mavhidhios enenge kana panada kuedwa buda udzoke ndikitaura pepe item stories guys pone chekunetsa mutima ngekuramba kuita guys budai mudzoke guys vanhu vari kuisa manhingikiri vanhu vari kuisa ma-request budai mudzoke kuramba kuedza arura mukadzi wevanhu havasi kuda kumuteerera tete masivanda ndakataridza ndiye anotodza meseji nezuro mutakati mutakati isai ma-request achona chona isai ma-request chona alright hold on ndikuya isai ma-request chona guys hope inovhuma this time yakuedha isaed sisimene ndiri kumuedha vaisa ma-request akupinde wanapinda pane mwaisa request ketina avamboisa request guys ndokumbirawo kuti guys kamute muchiita noise shoma guys paroda kuti tipatsagwe nyaya yemunhu
Okay. All right. What could you end with this? Maswanda. Ndiani ndingirikini iri kudzera. Ndiziti straight. Ngaba wi. Mira ba wi. All right. Hanzi nokumbira une station mapane makudhora ndoda kuplaya ndobva ndaenda. Vari kutokuita masana. Tete Maswanda. Oh, vari pafona meeting. Ndiye mbuya mulambo. Handiyezve. Ndiye. Apa anovanyaya sei tete vaya? Anovafamba sei? Handisana mbona zvakadaro. Anovafamba sei? Okay. Bye-bye. Bye-bye. Okay. Anovanyaya sei tete? Handidi kutaura zvangu zvakawanda ndoita kunge ndiri kunetsa nokuti anozodai vanhu vake vanodini. Ndoda kuti tete midhi mugozozvionera. Ndoda kuti mugozozvionera tete midhi. Be very careful. Munozonosvitsa shoko. Kuti ndati vave very careful nemukadzi ushu. Pane a lot, but me being me in this soft as an idiot, I'm very weak and soft. I'll leave it to you. Eva Vepo, Kwanzi, to go to me, Diane, Dindodo. Oh, do you know play right? All right, to play. Player. Player. Okay. Tawa manje pasipata baita live andisikanswe pano baripete sisimeli komo sitabaita watawa ndiye mumwe wacho aripo ipa nabayina letwe munozosvipirwa ndafunga tozosvipirisa mangwana. Aiwa players wako player ndo derini ndo winikisi ndongwe kupedza makuwa guys kamati makuwa angopera ka ndokungoti makuwa apere ndodo adoni ndongoti makuwa apere iye atopedza anenge adona ndo anenge adona ndodo ndofunga network hanzi kudiko kwanzi imi mtetema kwai kudiko guys kwai tetema Swanda makamuudza kuti kune Sabina Moro kwanzi kwaichi material kwai kudi kwanzi guys kwanzi mimi makati kune vanhu kune chigrupu here chikuda kuenda kusimeli komusi amene kwai maitawa mukatarisana maitawa tawa Ndovazira uko. mirai Ndovazira pamaitawa. Musata nyoko. Bratishiti. Dhara iroro uchachikora manikikiri mapondo ndisiyeiwo ndimbopedza shungu mirai vanhu vambotaura muzotaura. Hello. Mubule. Hello? It's Ndodo, right? Ndodo, Nubu, aurevi nema, nandatokanga manya it's very true. Pane vandaisopa loud vakumbira kuiswa pa loud. Imbomira Nubu toka kunya yoyo. Imbomira mbija na Nubu. Taure yenyu mama. Aiwa regai vari kutaura vambopedza ndozotaurawo network yangu nhasi iri kunetsa ndatadza kuendeka kulive. Alright, pedzisai Ndo asi kureva nema tete Maswanda. Ndatokanga manya ishi anditika. Kune mukadzi ndaitengesa matrix ku Zimbabwe. Aya do maybe. Totona ya. Lili ndakatada trix suit andi. Akatenga trix suit. Atenga trix suit ka akauya hana trix ndakagara ne trix suit 6 good months. Nine trix suit. Ndikasvika pakuya ku UK. Murukunza asina trix ndikaitakura kubva ku Africa. Ndikaenda nayo ku UK trix suit ndinayo antika. Then ndasvika ku ndakanda ndikanogara kumba kwa Gordon anditi. Maini ndiraida trix suit yoyo. Vakona trix suit anditika. Maini avana kuza trix suit ndemu. Kafia nditsara pamberi pa vanhu vakateerera. Iye ndine zvanoziva nditi. Maini vakatora trix suit vakatsimira mutisa ma trix suit mari. Andika ndatsenga trix suit chinda kubasa. Ndikati mai we. Trix suit ine muridzi. Ndeya million. Zvikazi ndaona mubhedhi renyu nemafuta nematrix nemawiki ndikati chinzva muri kutengesa saka todini ndakabva ndafona ndini ende haurevi nhema isu ndomakati muone guwa guys
muchitadza kudurura zvandatidurura yapa. Inzwai zvamuri kuita. Inzwai zvamuri kuita. tataudzani naye saka meseji yangu yatida kutaura kuna Lilian. Iwo akaenda akanonyepa like hameno zvaakataura uko kusaidhi uko kwakataurwa nyaya haina kunyatsochiitira zvakanaka because arikuita sekuti indakanyeyani sawira wangu andinotaura naye. Kana paine zvaungozvitoudza tikaironga tese taiplana tese about sawira wangu purisa zvose Lilian inazvibhokutya asi andamboita zvekutukana nevanhu. Mashoko angu ekupedzisira ndoti ndizimbuya nepakona. Ende guys inzwai chinzwa ini mirai tete maswanda mirai masitete maswanda mira nhubu uri kuziva kuti Lilian anzani loveness akambozvitaura chindituka chiti milandana naGordon indikangoti kuwachisana tukutukana palive. Saka that means ndiye akanga chivamisa zvinhu izvi ndiye takomwe ndiani komuruda kusora muchibvunza zviri pachine. Saka ndiye akavamisa zvinhu izvi kuti zvekuti imimi naasiseni namuchasaudhani ende nauru hameno zvakaitikawo kuti makatamisana hameno nyaya dzemakuhwa here. Halo, anzi muri kushaidzwa pana. Halo, mira mama Mirai Diamond Musadone. Nubu kubva wakaita Andiselina kudiaries I think kana achida kudzai ngavakudzei chokwadi. Andiselina havanamboita fallout neni ndakambokudzai ndikudzokorodzai handika pane kusawirirana kwavakaita handiti vari leadership yediaries yangu inini between ivo namukoma Gordon vakachinjana mashoko. Vakachinjana mashoko ndikatira kuti cool down guys tozotaura pavari palater but Andiselina vakati uya mwana mudiki anondidherera handika with immediate effect handika ndakutoresigna handiti we thought kuti it was a joke tichagadzisana vanhu vapedza chimbomirai mama Domsa vanambotaurawo vanenge vari taura keti. Ini zvangu ndoda kungoti mai ava ndanzwa kunziva pane achiri kutaure. Taurai mama Domsa. Saka vakandiudza guhwa rekuti hanzi imini makanyeya anti Lilian muri palive makakanganwa kuti muri palive mwana wavo mukomana anga ari palive achiteerera makanga mwakukata live ndo zvakaita kuti mupesane naanti Selina. Ndoda kushandisa brain dzako iwewe ndoda kushandisa brain dzako dzinofunga kana tiri palive tikanyeya munhu hazvinzwi kuine munhu 1 zvinonzwa nevanhu vese vari palive. Hapana pandakamboita live ine munhu 1 haukamu takanyeya svika ukone mwana wavo chete nokuti zvikade zvakandotorwa zvakascreenshotwa ipapo zvakazara mastreet. Wakamboonawo here chirecording or anything chinonzi apa pakanyeyiwa foni isina kukatwa sei zvakazwikwa naivo vega kana takanyeya. Hakuna zvinhu zvakadaro saka Lilian ngaasada kuita sekuti pamwe inini ndine makuhwa ndina kufanana naye ende handifambi ndichinotolerate iwewe Lilian budisa zvimaaudio zvako zvese zvaungazvida kunyepera vanhu ndida kurova vanhu kutirova nebase psychology kuda kupesarisa vanhu wakapesarisa dzinza rese. Amen. Bhuku yese waiparadhamisa enda unojorekiwa. Amen. Mama mbondipaiwo 2 minutes taura nobada bvunzwa adona nubati kuna mai adona alright ndichazozvitaurawo kulive kwangu. Inini zvandiri kuda kutaura sisimeli ndezvekuti mai ava inini ndiri munhu uye wakuti ndinopedzisira kureacta vanhu vese vaneta ndinovapeta ndikakanganwira vanhu vese vandinosimbopeta vese ndinovapeta kusvika vapinda mudepressionpetai mamoyo petai mai ava ritori dako gombo mutoto chero ndichaonera nguva zvangu ndandiri busy mangwana ndiri business tapati yamarabha but mai ava vanditori honye ndakambotanga ndichavanzwira tsitsi. Unoziva kuti mai ava ndikada kuplaya nhasi ndaswera ndichiteerera maaudio andaitaura navo kubva pavakatanga ndikazvibvunza kuti how did I not see kuti munhu the same with me and I don't know why I didn't see that. Unoziva kuti kumuziya kwandakaita sisimelika akauya first akati handigoni kuisa masters ndipo akaunde yekukuisira mari ndofunga muchembere soko nanostar ndoda kuvati burisai anonzi mabank statement emari yaibva kune mukadzi aigona kuti pawiki aiti makuseni 50 pounds mangwana 50 mangwana 8 mangwana wiki rese mari yaigona kutosvika kana ningiriki rinonzi 300 pounds aisi yake kuti if you are a social aid munhu akakuisira mari ndinoitora kuno kuEurope ndinoitora enda unoguma ende ndichihla nemunhu iyoyo
kuti who is this person handiti maona ndakutaura naye chipota ndichidera ndinomira newe zvisingaiti ndinozoti I can't believe kuti mai ava nezvavaiuya vachindiudza nezvanuku she was talking to Nuku or she was at some point friend yaNuku antiwazviona mai ava sisimeli ndo vakandiudza nyaya dzese dzekuti Nuku ari kuda kubva papi kusvika papi paisland muri kunzwa idzodzo ndono haana kundiudza kana chinhu ndakatozoti kuna ndodo hoi iwewe uri kuhwandisa ndodo akati please let's not talk about ndakazudzwa naLillian zvese akandifuwadhira maaudio aitaura naNuku ndikati manje Nuku unoda kumugadzirira saizi haapindi maisland ndine audio akachitopindura kuti aiwa ane makoho usambomusiya achipinda ikoko akupretenda kuna Nuku as if she don't know nothing manje ina handitambwi iyo ndomupeta mupeto rwake rwandichauya narwo endainitanga kupeta zvangu ndezvemurwere magara munotwasanudza sasorobhoni road mamoyo muchakanganwa nyaya ndichipeta maevidence play maaudio ende munoziva kuti pandakauya palive ndichiti mai ava vanombotaura nyaya yeholy creation ndaida kuvakavhira ndichifunga kuti vane unhu hwakanaka vaitoda kuti tipete holy creation vakatondipa mapicha anyway ndichavapeta nenguva yangu zvangu because ndatozonzwa mumasiti vanhu vachinditanga kuti vaitoti nenishe keti saka zvakandinetsa pandaiona vachiuya kumapeji kwenyuka but inini keti you know me by now handina kuda kupindira nodi ndakangoti let me just leave it because muchazongodiwo ndobva ndangosiyana nazvo only ndinotodaino kuti neniwo ndakazoisa question mark manje ndakumira nawo pepe remember ndakakufonera nchiti mai ava chinhu chiri kuitika handiti mukati hamuna network kuzimbabwe pakatanga adzoka Nubu mamoyo adzoka Why system? Little did I never knew that holy creation one and no so can you devote? How can I ask this this one to come on to Tony? Anditi ketina waitotuma kunzi ndanotuka zve because handi kumba kwenyu makanzi mimi mose muri family yevaro yamuna kukwana mune ngozi zoda kuripwa here kumba kwenyu naivo chajai mamoyo petai chiranga mapenzi chedu ichi unazoti sisimeli mai ava vakanditengera masketi 10 muri kunzwa here 10 masketi vakanditumira ma-earrings 30 pairs muri kunzwa vachibva vapresidenti vakangoti vachibva kuzimbabwe svikanzi ndipe adresi yako indanga kuvatrasta ndo zvazvo ndaitaka indevetrastaka vachibvunza zviri mumasiti ndobva wabva kuzimbabwe wakati ndakuigira sketi neheti ndichazvitaridza palive zvese mangwana thank god I never wear those things shami ndiye akapfeka one yemasketi iwayo muri kunzwa ndobva vatumira box indakafunga kuti maybe kapurezidendi kemafanzi kavamwe anoti ndoda kutumira handbag ndobva anditumira masketi ayaya 10 ma-earrings ndobva akaita zvinhu zvakawanda neheti zvemaafrican ataya zviya akatipa vanhu vako palive kamnyambi pamwe taitodzipai vanhu kuti varumbese nevanhu moziva kuti sisimeni indakaedza masketi aya ndikati kuna shame hasi kundiitira ayaya anenge ekutenderedza ane mabhandi anenge ematswana ayaya zvekurepa izvi shame akapfeka yake paafrica day then tichivhura muboksi muyeme ndakabva ndaona muine chipepa chechine mafuta akagwambuka keti inatauri zvinhu zvisina ndakunyatsonditeereresai vasikana ndakufonera zvine mav11 remember inini I don't do things without recording ndabva ndabvunza ndikati zvasvika thank you very much ndo maearring aya ndakaenda kuuk nchiti wada maearring for free dandakuwana Lydian zvikanzi ipa vanhu vako handiti masketi mamwe ndakatopa vanhu paafrica event ndikati ndine masketi musaluni then ndabva ndamufonera ndikati ndakamisira maaudio ndazozviteerera zvinhu chiri nazvo ndabva ndati chichi ndakamisira picture zvikati mafuta ehwai ndikati dei zvikanzi iwaya anoita kuti mhepo dzisuduruke usina kundikumbira usina kundiudza ndichauya kungoti mangwana ndine spapati yamarabha uya hekta nakapukisa kandi kuisanganisa nedrum after mangwana
ndoda kuuya nemaaudio amaiva handifungi kuti mai havaive close nandodo zvavaive kwandiri, trust me. And I don't think kuti vaivewo close kwauri zvavaive kwandiri. I don't think that she was close to anyone more than she was. Mai vandaitaura navo kana 1 hour something per day ndichienda nekusaluni nekudzoka. Vari paairport vaitumira mapicture, handina pictures nemaaudio handisine vanhu vese vaitaura namai. She's dangerous. Very dangerous. She's a very dangerous snake. But who dangerous wavo manje? I think vane kumanga kwakaenda vakadzoka nokuteera vanhu vane mafollowers akawanda kuchivapa. Yes. But manje inini handitambwiyo ndoda kuvapeta zvekuti ndoda kunzwa kunzwa kuICU yekuUK. Kana kupeteka zvekuoma chaiko kuenda kumochari kwanyakurowa. Kuzasi inoda kuuya kusviringidza vanhu. Munoziva kuti nhuku ndakasvika inini handivengi zvesocial media munoziva. Ukatarisa Tom Jones chaiye ndinamubhuloka unonzwa dzimwe nguva mwana wangu achipinda ndabisa kuti mama modi kubhuloka ndikati aiwa munhu wese anopa kutsvaga isocial media. Nhuku is one person wandakavenga nemwoyo wese. But izvezvi ndakutanga unyatsodzanganisa kuti mai ndo veitongodzeresa. Yes. Social media tinoanalizana tinotukana. Yes. Amen. Yes. But vakandisvika pakutirenge nokupakaita laibhatiti ndotonyati zvikadzaka mai ava ndo vakatonyatso kundifilmisa kuzoti nditange kuripota nhuku kuno kwailendika vachiti anodherera muratidze kuti iro mai avaidako ndoda kuvapeta idako chairo. uchangobva kuafrica ndozviziva inaitobhoda mwana wangu vakati mwana ngauye kuharare umagare ndikagaya kuti dzaire gondo rangu kwete vakaona kuti nyaya mwana wangu ndarama vakati nditsvagire vana vandotambura 3 ndinoendesa kuchikoro. Nyaya kuti kwaibudisa kuchikoro vakadaro zvavakaita madhezi atakaenda kunoita charity kuMount Hamden ayaya handiti vakatondituma inini vakatenda uno ndakatodzifambira nyaya dzavo vachitenda notsvaga vana vari kuda kuti kuri kudiwa vana 3 but vana vandoda kufunga kugara navo inini chivaisa kuchikoro. Ndakaenda ndikanodza madzimai aya kuMount Hamden. Madzimai kuMount Hamden akati no vana hativapi vanofanira kuvhetiwa kutonipiwa vana havana kufara handiona vakati vari kuripota kuna kwaiminista aniwe amheno kuti vanofanira kupiwa vari kurambirei kuti vanapiwe vana vachidanisa vana kuchikoro. Now it's making sense. It makes sense now. Handiti ndimune muchida kurwa pachenyu. Every day muchirwa pachenyu muchivengana pachenyu. Taura nu. Ndataura. Saka ketina nuba chima zvona kuti amutovengani maivisaiswa. Sikana. Good way. Shame. Zimairi rakachena musoro zvese nenyasi. Zimbwa remunhu. Zimusata shiti zibeche kumhata mazemo kugara uri nezemo ndo zvinokutuma kuti kara waka unogara nako uchitake kutora uchienda uchinogadzikira pamusoro uchigadzika pamusoro unge kachaomera pauri kumhata sata nyoko shiti kwemunhu yapati liri nasimuna right imbwa yemunhu imani right. Hello dear. Vakadiko madzimai. Muri right here. Aiwa ndipodza kasvika madonna. Dai manoiona kuti nguva yacho nemari yacho netaidaro so. Mari haisi yake. Mari murungu wacho ane mari. Murume wacho ane mari. That's a fact. Haisi yake. Saka zvezvo kuti awirani nevana vacho naka kupisa mari dzimwe nguva hapana saka ari kungotonga masocialist. Hanzi vana vake havana kana kuroorwa. Yes, hanzi vana vake vasati varoorwa. Rinongoti kubeche mbwa. Boslet. Timbomira ikola Mira ikola timboplay wa audio. Mira tukunzwa. Yes, yeah. Volume. Memory.
Hey. What one yabva nemistake. Hey. Mira ndishiradzwa mayava kuti inini ndinotopeta futi zvekudaro kana ndabhoika. Mira vanenge vashandisa mutombo wachaone audio yangu yaikuvharingidza sikana Patutsiri wacho wakaoma. Mira ndiri kudzoka regai nditsvage maaudio ano. Ndakuti kunonzwe pavaitaura nyaya dzese vachingudza kuwira uri kuita nhuku ndipandakazopeta nhuku. Business is business. imai yavasikana ende manhingekiri mahakirana vaita tetibatana kunanachikurirwadza chii akasvika pakuvenganisa keti nanhuku kusvika keti asvingakuripotera nhumbu tasapinde muisland vasikana nekuda kwamayava atsinye wacho so yesikadzi hapana chakanakira chimwe wapinda mukati dai wapinda mupeji rako tikuita tichinzwa batsanangura because hatina okay muri kunzwa kuti inini ndasingazivi nyaya yekuti nhumbu ari kuya kwaisland here inini enda wakuchidzimai ari kuti hausi kuzviziva here mangwani tazoplaya zvandaipindura nezvaaitaura ndiye akauya achinudza kuti nhumbu kari kuya kwaisland tabvarire panze mukadhui shudi kuti ufind out kuti aive mafriends hakusi kunzwa here kuti muda ndidzokorere odhere aiwa kuzviziva here nhumbu akatorongerwa ndopaakandiudza maichera mai vandakazoita live ndakutuka mai murungu mai ava vakoma vangu vekuno kwaisland kana ndakuti muri kudedza chinhu ichi ndiye aindiudza kuti nhumbu akamuvenga ukamusiya achipinda maisland amhena hako vasikana mwari uyu so achina mari kuti pesa wainde kuna nhumbu kunoti hende tina asi ndiye akauya achitondudza kuti mumisa satorupinde nhumbu kude aida kuzama kuti mwari wanhumbu mukuru zviri kuexpose akazviziva turi vanhu vaunowirana navo kana kuti someone ndiye hausi kunzwa odhiyo here ingari kutaura nekuti akarodhara kakupota kachimba mari It's a noise. Holy creation. Ukunzwisisa. And inini kwandiri kuti akatsobhurika zvaimuremera because aiziva kuti ndowirirana naholy creations. Nyaya yaindipetera inyaya yaholy creations.
mukunzwisisa. ndarwadziwa hangu taura chokwadi vasikana kuparadza destiny yemunhu kudaro vasikana. Yes Keti. Chimwe chinhu chakazonyanya kundibhodza nditange kuti amai avanda kupetwa. When she was sending mari dzemadhiringi achiti peta Holy Creation ndichimuti handimuzive anoita sei. Ndakabvunza Samazi ndikati Holy Creation ndopi kana Samazi munhu bho anongozvimaindira bhizinesi rake but munhu atori right. Ndikati alright Samazi ndakubvunza manje kuti ndazomuudza nhasi kuti unoziva pandai kubvunza paya ndobva ndatoignore. Maona ndikaignore akati Holy Creation zvakanyanya kundibva. She did not tell me kuti mwana wanzvadzi yangu. So imagine dai ndakatanga kupeta. Inini ndine family problem inozikanwa nesocial media yese. I don't want to be paid to peta family member yomwe munhu because I know kuti no matter what chero ukanipa masters anosvika 10,000 kuti ndituke Doreen. Deep down after social media I love her. She's my sister. We are from the same woman, same man, same father. Tinopetana zvekudaro tiri pachedu but mumwoyo make hatimbofari kuona munhu achindipeta anenge achiita zvesocial media chete. Saka ndozvimwe zvanyaya kundibhoti. How dare you come and give me information ya Holy Creation woti mupete orega unudza kuti mwana wabhradha yako wakuti ndakuzama kuti ndizine vanhu family destroy. Mai avandakuvapeta akatotaura kuti uri family destroyer udaro. Akatotaura kuti uri family unodestroya mafamilies one. Iye ndiye atodestroya vanhu manje. Tsamwai henyu mamo. I still remember Dhubu paanga ari kuHarare because inini akazondifonera Dhubu ari kuHarare achizvonisho kuda mari yekuti aende kuHarare yekuti Dhubu aende kuHarare. I think ndatombozvitaura masikati Dhubu because Dhubu inini ndakamufonera Dhubu akati ndototaura mangwana then iye ubva andifonera akanditi ndapa Dhubu mari yekuti aende kuHarare Dhubu ari kuchema zvisingaitosungirira Nubuka Nubu sorry yako ufunge hati ndamoyo wangu warwadziwa unoziva. Sorry yako apo ningu wabugadzisa wabudisa marisa everything then all of a sudden sorry yako Nubu ufunge hati you shine at the end of the tunnel. Light is there. Mwari wenyambu yangu mkuru. Inini pane mubvunzo wangu ndepekuti kana Dhubu asina kutaura kwaari ndiani akasvitsa shoko iri kwavari kuti rizoende kuna munhu aitaura nevanhu vakawanda kamukadzi uya saka it's obvious pamwe pane mumwe munhu waana ari close naDhubu waanokwanisa kunge akataura naye izvozvo zvaakabva shoko racho richibva rasvika. Zviri pachena Osoko vari kufona. Mukadzi uyu anamira kwese so ukaona munhu anosapota muroyi uyu soka munhu iye anofanira kutyiwa. Halo Soko. Makaitwawo seiwo nhai Soko. Inini ndiye Kristu ndiye ndatumira ndimira amai vakauya kwandiri musi wa14 February handitauri navo vavauya navo vachinditi muchemberesoko kune anonzi wemasiwoyes anonzi Mr Brown vakandiona chikomende ikoko vavandingira muinbox ndichaisa screenshot yacho izvozvi ndichipedza kutaura tikanzi muchemberesoko ndauya kwamuri muinbox pane munhu ari kuda kubva kuSouth Africa akarongerwa gurupu kuti adipoteswa saka kuda kuti tiripoti vemasiwoyes ndine screenshot handina kutombotaura navo handivazive kana kupi ndibva ndavati ndipewo the evidence yemunhu wacho havana kuzobudzoku kwandiri kubva musi wa4 February this year handiti nyaya ndibva ndaudzwa nevamwe muzvikana muchemberesoko andililian ava vakatobhuya kwandiri vachiti muchembere hatimeli vanditi muchemberesoko zveungochani zvechiita kazvinokwakwari vakatonditi munhu akandiudza inini handimeli ndokupai mozva ndokuudzai kuseni ndikanzi handimeli anti ivavava vacho lilian ava vakaenda mune munhu wemazuva andaitukwa kananzi chidhevhona handimeli hanzvikanzi lakati muchemberesoko ndoda kuendesa kun'anga yekumarondera ikonga yavo
ndikanzi ndakamuvenga mukadzi wenyu saka ndichimuitira malive saka ndikushandiswa kuti handimeni vako ndiudza kuti ndiye akataura nezvongochani kuti ndarwadziwa handisi kuto munobva pependa ichi mandimeni ndakafuna ndikati handimeni ndakutadzira ichi munobva handimeni ndichakupei munobva ndopei zvinhu ndikukupai manherano muzvione munhu akandingira akanditi muchemberesoko pataurwa nameli kwaswaga kuti muchemberesoko mukanyiwa inini Lilian akatoya kwandiri akati meli akati mukadzi uyu handidi kana kumuona anondisemesa chivanhu chake chekuti chekuhodha kumpare haana kana chivanhu chipare ndiani kwainzwa rwenu kaindini zvendeudza meminiti ndeno ndeudza Lilian akazoudza akaudza umwe munhu akazoudza fungai handidi kunyedza handimileni vandiningoninemesenja yavo yavakanditumira yandokwanisa kupruvha vachiudza ini nekuti kune munhu akuda kurufera akuda uya nesinoitema yekufeki nazvo yefeki munoona manje zvinoita manje fungai keti foni yako iri kuramba iri kudecline yapinda nerimwe peji handiti palive ndikati ndikajoina ndikakumhoresa inobva vatitandimadzirama yava ndikataazichakuzivai anti but I love you so much ndichidongojoina live ndikatotaura nemakagara paswimming pool handakugara ndataura navo then musi wa 14 February December vaaianemasimo vakati ndida kupfuura munhu wemakurunyesa ari kuita zvefeki zvemasimo zvakaoma itai mai maso nubundomirapanzimaudio ako hanzimira Lilian andisendembona zvakadainemaaudio yako nomu keti comment section yenyu akutanzo wakati mai makete ndo vakakutuma kutuka holy creation yamai makete nimwe nyaya yevanhu vakanditsamwisa ndozvikuritsa mangwana sandatanga live yamarabha ina nditaura ndicreateri munhu mai makete ndo vakandipa mapikicha ago holy creation vakatipeta but uyuyu mai maketeni vakanga vambondishandisa kuti pete jineo murikuona isusu inini ndachivapetera kavo varuda kuti ndipete mamoyo ini ndo vondipa mavhi11 akamuchacha ndakapeta yanga iri bata trade yes then pavakazoti ndipete holy creation manje chinipai mavhi11 epafenzi vakatanga vapeta holy creation ndobva vaita kunge munhu ane obsession saka kune vari mucomment section vakuti wakamboti ndimai maketeni ndichakuisirai mavhi11 mangwana amai maketeni vachitoti anonzi holy creation mupete akadai ndindorekodha plus ndinochengeta machatsi handidelete saka yamai maketeni its another story but uyu Lilian ndiye anga atotanga kuti mupete chandibhowa ndechekuti hana undudza kuti mwana wanzvadzi yake tombomira ipapo togoenda paaudio manje dzanhumu because nhasi tinodzizaruraka iyo audio yanhumu nyaya yendezoiziva nakanje Swaka achitaura palive sanzoda kuzvidira majeji vandazomubvunza ndikatibvunza aiwe wonyatsonditaurira ndabona Swaka achitaura pano nochisa mapepe neni ndichiedza kuda kukubatsira kuti ndokuinvita kusaenda kuna maidomsa ndindikanzwa kutaura zvinhu zviri genuine zvisina kakureva mukate zvinhu zvekuti nekumubvunza nokunzwa kuti sisi ndo zvavakataura zvechokwadi ukati ndokuinvita kugara pamba pamuvhano wenji asi vanokumbira maidomsa achene here kuti ukawana basa tikanzi ndimauya nepurani yakanaka ukanzwa ndisisinoine plani yakanaka apakuzatautaura namai mungu patikubvamoti kwalive yaitwa nanekina Swaka Swaka ndazvidira majeja ndezvipi tikanzi sisindanikuudza kutaura newe kai nditokuudza kuti ndikubatsire neinvitation kutora mafomus ndokusabhomita mabank statement zvese nepaproof pamba pandogara iwe chako chete kuzokumbira maidomsa indini uri ndiri kudaro imwana kuzati kutaura nevamwe vanokusari kutondiita benzi
tikanzi aiwa sisi sori hakusi kukitaipedze ndikati oraiti wakadiko kuta kuti sisi mufunge pana munhu akundibatsira munhu zvaari kundibatsira regai timbona kuti zvinofamba sei kana zvafamba ndokuudzai kana zvisina ndokuudzai akazokusvike kunhu ndikati wamama wakatarwa navanhu chemazvokushanzi wanyera kugona kunovapira kwaunorara ndakubvunza maidhoza iwe aiwewe mari wakapa maimurongo maidhoza kurya ndikutaurira saka zvokuti ndiye akapa mari aunorongo akanobhadhara mari kuna mai kakugara achizvake aiwana kupinana vaparazana kuti maipo watemba vanemudhara tirikunzwa varikuti ivo ndo vane munhu andiudza kuti nuvaakuya kwaine ndaudzwa nemunhu avaita kuwa naye anditi ufane kwangura kuti ndatovabvudza ndazviona kwasiwaka ivo ndo vaburitsa kuzoti swaga anozonoita live handitika tobva ipapo vopedza varikuti inzwa ndakuudza zvaari kuita bati vanhu vese vanga vachida kubatsirana Hatianzwi dzokera pamike dzokera island ari kuti anzitaura namaidhomza zvinoita here kuti vauye kwaisland but kune mamwe masocialite ari kutoudza vandowira nawo kuti ngaapetwa asapinde ikoko fodha ikuna mai avaidako ava shamwari idako vapedza inzwai chimwe chinhu handimanzwa kuti pandakazoona nhumbu manje aburisa screenshot achiti ndakaisa mari kuna mary kuna uyu anonzi mary kutiktok ndakangana anonzi mary chibanda akuti ndakaisa mari 900 nhumbu akatoburisa screenshot yekuratidza ndiye akabhadhira mari but mai ava tisatatanga kupeta nhumbu vaitotibhilivhisa kuti mari yabviswa nemurungu vazondifodhira audio yenhubu ndopatoda kusvika manje ipapo because inini kana ndakotanga handiiti zvisamba vhidho asi ndiraitiri ipapo ini ndikukumbirawo kubvunza iwewe nhumbu pataitaura inga vanhu vakati mai avo vanga vasingazive o madetails ako ekufamba kwavo vanga vasingatozivipa ndoona vakutara zvavasingazivi papapa here vaiziva chii because vakazvinzwa kwaswaga vanga vachiziva naizvozvo handiokuudza kuti vakatonditawira kuti ivo vaida kundiorganizira handina kuvaudza aiizimbuninoita nyaya tiri masocialite handiti inini ndogona kuita zvinhu shamaripo kana kuudza shamani waanowirana naye zvakafanana nenyaya yekusungwa kwaswaga handiti kaka kuzoti inini ndibude palive ndichiti swaga atiza nekubotswana swaga abudiswa nasisimeli okaita swaga abude takazvinzwa naLillian munhu atobudiswa taitachi malive is only that at that time inini nasisimeli taive nepcn ndaenda toti sisimeli sori ndakakutukai ndakadhakwa ndakusuwaidi anblokeyo saka paakauya kuti meri anoda kupetwa ndine maodhi acho ndichamaplay akati meri unobvomutye iko asi anokubhulela ipomupeta meri pandakati vandaipafona handagomudza nyaya dzese but because ndakuona kuti mai haivhonika vakawiswa necos rakc maya zvakaoma ndakatobvisa mari yacho yaitoshota maya vachisa zvavakanakira maya manje vanofarira maoji zvakaoma tisenga macos futi hanziso inini pamakabatira swaga zvakanzi mai ava pete ndikupe mari iwe ndakamboneta mena chati
David we. Ene ndinongodzizepa kupetwa sure every time pangopetwa chete. Chema msodze. Musi wani Chati ndatukwana nezvaita sei. musi wani changa wachantumira munhu apete kachitema sadaka. Musi wani chazokiya munhu achituma kuti andipete. Wanichisikana nehwani ndikamamisa ka. Wachazviona kuti ndiri dangerous. Wachazviona kuti ndiri dangerous mai yako. Hey, ya mai vakaoma vaya. So inini ndoda kuti ketani inini ndoda kumbobvunza guys ndaneta nepekunzi hanzi ndodo ndiye kuita zvinhu zvekuti uyada kuenda kunonzi mira keti ndikukumbira kuti uye ufonere sisimeli umbotaurawo kuti panyaya dzese dzekuenda kuisland whatever why I was mari we pandoda kuti chinobva chafotomoka mai ndiye mai Davis ndiye panyaya dzese idzi dzekuenda kuisland whatever zvakazoitika aipata temidi nyaya dzekunyepa achiapa nyaya dzekunyepa achibata temidi lileni Ndiye panyaya. obviously ndozvaitaura ndiye Ndosaka munhu wese mazotsiwo yese zvakazoti ndiye ndosaka ndengoti aione zvenamaiwaunze Facebook makuwa seketi aiwa sisimeli mimi mbomira inda masaboteja star party yashami mwana wenyimini hamusi kuziva kuti kune star party yemwana here ndandakanga hatisi kuzviziva isu hati tiri kuno kuSA aiwa but the good thing mamagara makati tichazoita lei ndakwe tasingaziti kune star party isu takatoungana takatozara takatowanda vanhu vari tomwa doro panapa ichiriko here uya nembinga dzenyu aiwa but ndakuchenesa zvangu ndodo pana nhumbu ndakudza chinhu wani ndodo izikutotukona joi arikukona joi ndodo haana mobvira akapinda pakuti ini nanhumbu hatiwirirani ndaitombomusaura kuti wangoita nhuku kulive kwako kuti mama aiwa hatitauridze is a loyal friend like that ndodo haana mobvira akava involved panyaya yekuti nhumbu asauye kwaisland kana uchibva ti nhumbu aiburitsa nyaya dzake through vanhu aitaura navo zvino zvisinganzwisisi nhumbu ndezvekuti Lilian anoburitsa mari mari anoburitsa wedha uri mbinga yakaita sei Lilian anogona kuburitsira 300 pounds eweek anoburitsa so iwe hapana munhu asingadi mari yemahara including me I fell for it ndaitove free ndichitomudana ndichitochera akaita zvinondibvonda ingusei especially pamupo kuti unonditumira mafuta erwaizvo ndisina kutaurirana woti mafuta pandapera pawa pamafuta do what I believe in kupfungaidzirei wanga wakomplena kupfungaidzirei ndakanga ndiri kukura maliki maikazwa maliki iwaya emabasa tikaitolaki tikaaplya ndobva tidira kurapikiwa akatopikwa katopinda ndobva tiri 8 here muinterview vanhu vese vakatitariplaiwa tapiwa date reinterview including admini vanga vari mugrupu imomo saka ndapinda muinterview ndakapasa ndikati ndikasenderwa email yekuti wadii ukapasa ndobva ndatocelebrata ndichitoudzewo chinhu bcause waiti ukapasa interview waindowo chinopowa vamwe vanhu hopo udachi admini vegrupu handiti ndauda admini vakapinda muinterview vakafoira vakuudzana chokwadi nini hangu madzikira ndakaitanga nevanhu vari vaikubatsira ndakutora apa nhasi tiri kuudzana chokwadi tozokondinya nesocial media ndeyekupeta inini madzikira ndakaita wakafoira interview ndobva wazobatsirwa nemunhu ari munhu madzikira ndakaita ndisingazoziva ndogona kupureyera audio zvangu
zvangu but zvakanzi wafoira but wazobatsirwa nemunhu ari munotaura manje nemungaita interview but continue hako. aiwa angafofoira interview iyi guys handina kufofoira interview handina ndakasaka kuti wai vakatanga kutaurira admini wavo akanga afoira interview anonzi akataura kuti ini ndaitirwa flavor sei wai vaizomirira ini vaitanga kumirira admini wavo wandakapinda naye akaitawo interview same date akafoira. But zvinhu zvacho munoziva kuti chigaidzika. Anyway, ngatichitenge muvhoni tatimira maronda ezvinhu zvekudhara. Muvhoni inoda munhu wese acheneswa ka. Muvhoni tinoita zvedu. Inini what I think is as masocialite Keti mira uzi. Keti mira 2 minutes. Mama zotaura. Mira uzi. That's volume because long volume that is Johnny Smith. Mama Rasta Grodara Titrada Potora. And all right, mira ndio nditire kumieda tu. Mama Gray makawenda play maudi yao because ndine maudi munhu wese anfunga play there patisha chete because chikufana changu. But munhu wese akakotika tipe Mama Gray ndo play. Ndiri ready ndinawo zvangu. Durura. Hey. Zvapakaoma nezvo kuzariri kuwa zvinhu. Zvakaoma mamoyo wa. Kuwa tishima imwana. Durura ayo. Semi uchifunga kuti kune maudi mara inini manje ndoitaura nawo zvekudaro. Apinda. Mamoni. Mama Rasta. Wanopinda. Mama Rasta. Wasuda pinda. Ndi Mama Rasta uone picture yake uyakabata. Okay, aedzwa uko. All right. Aiwa anamupinda weiti ndinodaro kuratidza picture yaba. Oh, iko tindodo. Izvine mwari. Oh. Keti wambona here zviri papo zvaburitwa. Vamwe havana network kana vatadzavo vanogozondudza so vabatanidzana nemumbovana Okay. kuti vazondudza kuti vari kudii. All right. Ndokuti vakutira kumfonera tone andiri kunokwanisa ndine. Mira ndio range mail mazoto. Ndokwanisa kufonera. But manje phone yacho ndeyati kushandisa na mama Thompson Boss Lady. Boss Lady. Aiwa munoita inonzi end munhu munomuenda panapa. Uyo manje anofanira kunge asina data saka tachida kutomufonera direct. Alright, chirega ititaure history pa asipo hapo. Ndizvozvo. Munoziva nyaripo semasocialite sisime. Of course hatingambowirana tikawirana tese internet haina kids. Of course. Tinotomakana ende continue kumakana. But taramba vanhu vanosvikotipa mari wobva waita kuti tivengane totovengana zvikudaro sezvakaita maya. Maya vanga vazorore nechimurungu chavo chakakokonyaka chine chimunumenti. Ini ndiri kutadza mire. Ndimukudadza mire. Ndidii kana mandisiwa amurizivi. Zvinokwada kubata uko kwaBoss Lady uko nekunana sisimeni uko haina ndizororo. Dururai mamoyo. Akaita wrong mistake unoziva ndepaperi tete masirani. Pakapinda panyaya dzangu naboko. Vakapindira. Akapindira futi. Saka mami chimusekerera nguva yese ise achidaro iri mara padzetse. Anga chibudisa mari. Oh mari. Saka ndodo iwo uri kuti picture yawatumira iyo. Chiranga mapenzi chedu. Uyo Mama Gray akatorwa asingazivi. Petai munhu mama Keti. Squatanurai. Hazvidi kudaro so. Yeah. Zvanyanya kwese. Unozoti chakandibhora ya. Kufadza maodhi wangu iwo variyo vauya pafoni yangu. Wangu chindi chadamage wochida kuzama kudii. Woforwarda futi.
Imagine. Mama Grey uti asi kugona kupinda guys. Mufonere direct mimi. Manza nezvinhu zvombe zvadotsa andigona kufona direct kai nini. Ndina line remuno we. Hamuna line remuno. Ini ndinetaura ine mari. Zokuti mukandipa namba dzake ndinokwanisa kumufonera straight. Namba tinokupazvi. Hai mere timbopedza na mama Kate. Ora ichiki ndikuda zvamukudona. Muchado. Break avana. Soda ora iti nubu. Nekuti tinonetsa tiri masocialite vakauya netumari twavo. Vachirwisana vanhu vachitikonzera kuveikana isusu tichivada zvanyanya. Nai mama Kate, imimi pane munhu anoti anomirawo nemunhu akadaro, munhu haafane kuiswawo panzvimbo here, munhu oziva kugarisana nevamwe pano kuti aramba achiparadzanisa. Vanhu tinongakudze mari here pano kupondaniswa. Mangwana pasta party yamarabha. I have never been dramatic pasta party, but pasta party yamarabha mangwana. Ndongobaya live nchiplay maudi yamaya vanhu vachipawo marabha master. Izvozvo chaizvo. Izvozvo munenge magona. Ndichingoma play one after the other because ndine nyaya dzemusocialite wese kubva kuna maya. Neniwo here. Handizvona chikudza nyaya dzemusocialite vanhu vaimbozama zvavo. Usandidhera nyaya dzemunhu wese ende maya vandaizokufonana navo but ine always record. Munoziva picture yamuchembere yakunhingirikiri yakamuchacha yaina uyu mukoma wataira yakapfeka kamuchacha hembe yemaresi yeblue. Yandakaitira live nchituka kamuchacha kuti wakakumbira hembe ine bhutsu kaba hembe kugomo bhutsu kugomo. Ndakaipuwa nemukadzi uyu. Zvakaoma uyaona ugodzokera. Hembe ine bhutsu idzi akatodzitorera munhu ende ine V11. Obati shopule V11 ingoitaura usaite kunge unoziviana neni. Maya vaidapo kai. She's very dangerous. Aiwa very dangerous. Vanotyisa. Saka ukaona socialite rinosapota mukadzi uka. Munhu tiza neupenyu hwako. Munhu yeye anotyisa. Inini pamakatanga kuvapeta vese ndakasara ndichivasapota handinazonzwa mahodhi angu. Alright, ndokuzoona kuti aiwa. Wrong turn. Zvakaoma. Haita kuenda guys ndichazokondenya mangwana. Ora ichiketi sapa tichapera here. Haina kana yenyu yapera tozotanga. Arege tite tipedze kuitira kuti post time dzafamba. Ndizvo tikatopedza kuno mutoto uya ikoko. Alright. Zvakaoma. Lilian kana wakanitarisa ka. You find the pleasure in kutukwa kwevanhu. Lilian, at your age, zvino zvauriwo kutukwa nhasi, do you find pleasure? Are you happy today that you are the one? Kwanzi what goes around comes around, Lilian. Waifara vanhu vese vachipetwa. Andiona kuti asana anyway andambona munhu akapetwa zvangu. Vanhu vaingotukwa ende kutukwa ndeuchitozoti masocialite akati paubvunza tanombopinda pasocial media weka. Havana kana basa nazvo deusingavhunduki. Andiona deusingatombodaro. Zvino nhasi uri kutukwa iwewe. Uri kufila sei? Uri kufila sei nai Lilian? Zvawaifarirawo munhu vachipiti vana Nhutbu ngavapetwe, vana Meliga vapetwe, vana Nhingi ngavapetwe. Zvino nhasi uri kunzwa sei? Unotora munhu picture wawadedza kumba kwako iwewe womutora picture asingaziva achinzwisa tsitsi akagara pasofa achidya sadza. Asana mbona zvakadai guys. Kana chiri chika kana uri chika asana mbona zvakadai. Asana mbona zvakadai. Ansati chero chinzi kwai tinovengana kana tikudini. But andimbozoita utsinye wakadaro. Azviti. Imbwa yemunhu maniyo. Zvakaoma hazvo. Ndamunyarira mukadzi uyu. Imbwa zidofu. Madandadura. Imbwa chete. Zvakaoma. Ndaitinzwe mama Rasta tobva tadzoka vakada kuchashamba chaiwo. Kana ikaramba kuita tu. Ya adaire bve mataura. Hello. Tokubatana mama Rasta.
Alright. Alright. Ndozvekazandoziva ha zvakaoma naimi guys mbonyatsonudzai saka paupenyu tinotorengana zvekudaro naimi ipapa pakaenda akanoudza mamhara asita ipapa pakatenda unoti hanzi mai mazuva anzi vaenda vakapatisa motikari kwasekuru kanengo chichichichichi vakatorerwa motikari kwasekuru kanengo mai mazowe havana mota yavakatorerwa mai mazowe havana mota yavakabatisa mai mazowe vakatotengesa mota yavo handiti muri kupanzwisisa saka uko kwakuri kunotsvaga gorere ari kufunga kuti inini ndiri kuita sei titori good books zvezvekudaro saka inhau yeye kuda kuenda kunoita sei kuda kutirai kuda kunoparadza kwekwe kunoparadzanisa kunoparadza manje pavaira shumba vanhu chavasingaziveka sisimeri but naye William ungangodaro hakotwazi masocialite nda kuti put yourself in us uriyo waita shamwari kwepasocial media ichikupa mari unoiramba here let's be realistic ungairamba here William waita friend yako aningazikupa mari kuti unoiramba here unoramba hamuna kutitengera tabvuma because unenge usingazivi kuti kune zvakaipa zvari kuita nokuti shamwari yangu kana kuti ndisisi vangu unoiramba nokuchiziva zvekuitika kuseni naitika kwai mari unoiramba hamudi mari apa iko kunyeya munoti hakuna vanhu vasinganyei but mukadzi igore munyeya uye wotora wofamba unzosera kune munhu mamutaura obva kumangwana wotora wonuzosera asina kuona zvakadai dururai tine makuhwa queenplay but chandinoziva chinonzi guhwa ndechekuti zvamunenge mataura muri tu unosvika kumuridzi wazvo nokuti iwo mutoriwo naro guhwa queenplay infeti munhu wese anonyeya but kana mapedza kunyeya even murume nemukadzi chero imi mose pamuri vanyeya kana tapedza kunyeya iwo tora gonzosera kuti mbataitora yauaanika nevarume veduka tinotokusukurudzai usiku hwese tikapedza bonde tobata 1 by 1 tapedza 1 by 1 imi vepafacebook togonobata vekudzinza vese tokupedzai kuti tinonyeya munhu wese ini ndinonyeya munhu wese nemurume wangu ndinokunyeyai ndinotanga ndanyeya imi vepafacebook ndogononyeya kuhama dzangu ndogononyeya kuhama dzake kungopedza chete bonde kudai tatotanga nemo haisi secrets tinokunyeyai tichiseredzera bonde tichikunyeyai baira shumba manje iwe kwamai mazoenda kutaurwai kana kuti musazvinyembere isusu vaira shumba tinosenzera pepe kuti makuda akavengana mukudya simupfumva anorwirana uchimudena ipo pepe unotondoona ndakamisikidza kudai uchindidena ipo pepe unotoona akamisikidza kudai nhasi ndikaita dambudziko unotoona ndichitoenda kwaari handife akandirapa chero ndikamuita sekana kudii izvi zvenyu zvekuda kutsvaga nyaya kana kuda kunyepa kana kuda kuti chi kana kuti chi ndezvenyu mazvinzwa tinonyeya ndenasinganyenaifirst round tichipedza kukunyeyai second round tichipedza kukunyeyai third round nerekuseni riya tichipedza kukunyeyai togara takakunyeyai kaka chero wandoti ndowirirana naye pese pepe ndoita bonde nemurume wangu pepe pekutanga pepe first round ndichipedza ndinokunyei zvekuti mese anditi ndichipedza ndichinopinda pasecond round kudaiso riya rekuma3 am riya nemurume wangu ndichipedza kudaro ndichikunyeyai ndichinopinda palast round rekuma5 am riya 5 round riya rekupedzera ndichikunyeyai futi hakuna munhu asinganye ndichinyeya nehama dzangu nedzidza rese ndichinyeya tichidairirana pepe hakuna munhu asinganyei saka chii chamunoda kuda kutaura iyo lileni chembere yachena nyasi nemusoro wese miri wese dururai munhu asingatete naye mufambei mutse ara wichi hoyi
lileni ngatimbomunamatira igai pasiyazve pamwari chaiko chaiko lileni adaunamatiriwa gaisi kunamatirwa kunokwanisa kuitwa nedendo kokupetwa ngaapetwa namaidhoms anopinda muforo kudaizi anopinda muforo inda ishungu dzenze dzekuti murume wake ndoyaharahwara wawohumwa haachakwanisa iwowo kuti kana kuti murume wako iwowo akugutse saka wakunopedzera chingu kumasocialite zvishonga zvako izvo zvaunoenda uchinobata nasabhina nditimesende imimi yenzi mune metau dururai zvose chikani nasabhina dururai zvikanzi mimi zvamakanga mapiwa mari iyoyo hamuna here kupiwa mari iyoyo saka pamakapiwa mari iyoyo maidi kudaro maona kuti madhika zvandizorai mari hanzi zvandidzorerei handiyo ndisabhina masikati ndatongezwa kaini sisimeni ndatongezwa kwasabhina kutongezwa chekukunge naye sabhina Koma kwenda. Koma kwenda. Bye bye.